vadiwa vatariri, mungava muri kutoona muri kumucheka wakasunga beta, mungava muri kutoona muri kuzhombe, mungava muri kutoona muri kwamutare. Aiwa, ndozviri kuitika pano panamba 11 Chatter Road. We are broadcasting and coming to you live from the bottom of the mountain, number 11 Chatter Road, with the general overseer Dr. Charles Takavengwa. And if you also want to come and partake the same grace, just call the numbers that are appearing on the bottoms of your screen and our information team will be ready to you. Is a sister who has also visited the deliverance center just to testify the goodness of our Lord. Mama makadi zvenyu. Super makadi. Mungataurira were sita renyu nekwa mabva. Ndoitwa Faith kane nungo nabau signing job 2. Ngatomberere signing job 2 maoko. Mama mungatiudza were chakusumudzai kubva ku signing job muchiuya mukati menzvimbo inoyi. Ya chandisumudza I testimony yezvandakaitirwa naMwari. Mwari vakanditira zvinhu zvihombe mukati meupenyu hwangu, zvekuti even until now inini wacho ndichiri tori mushok kuti zvinhu zvakaitika here. Shuwa but nekuda kweanointing yepanapa nenyasha dzamwari neanointing iri pane munhu wamwari wepanapa zvakaitika zvinhu zvacho. Ngatipomberera Jesu maoko. Mama, face yenyu haisi nyowani paTV zvichireva kuti makambo testifya. Tingada kuziva kuti nhasi Jehovha vakuitirai chii mukati meupenyu wenyu. Zvandaitirwa nhasi naJehovha zvitori zvihombe pane zvamakambondiona ndichitestifya before. Musi Wednesday ndaenda kusaloon ndaunogadzira nzara dzangu. Saka panda ndine sister yangu wandinotedzana naye muDowns. Saka ndauda kutobuda mumba vanditi mainyasha ndokumbira kuita sei ndokumbira kuperekedza itende tese. Pandatoti kuri kupisa chi kufamba kuchipisa zvikanzi aya ndoda kuendawo. Mama wangu sezvo ajaira kugara vane mwana wava vasiyani pavatoti tainoda kundisiya ndega zvikanzi ehe mama panangomuchinja vatabuda. Saka tabuda kudaro tichitofamba tikaendawo mashops cause ndaida madora face. Ndakatobuda nemukadzi wamamba pedu kuti afano nditenge madora angu kana adzokera kumbofa nomaisa mumvura kana ndadzoka ndozodzoka ndichimabika. Saka zvadaro tichifamba kudaro tabva pamusika wekutanga pamaketi ekutanga ndandashaya tichienda kuthe other side kunotsvaka madora. Sister yangu akadona tichifamba naye pandamusumudza ndakati kudona kwauri kuita uku akuita manyemwe asi ndambokutanga ndanyatsokubvunzisisa kuti uda kuenda here because nezvo akudona kuri kupisa. Saka ndakangofunga kuti pamwe sezvo ari munhu muDowns dzimwe nguva shiis lazy to walk munhu angojaira kugara ari mumba. Saka ndakangotongofunga kuti pamwe kuda matrix yekuda kuita se kudzokera kumba utisa procede nekwatiri kuenda. Pandamusumudza pandatomudasta kuzi angatoenda mavu. Saka andina kuzviziva kuti kudonha kwaaita ikoko it was an attack. Saka ndakatongomusimudza kuti tipfuure mberi nekufamba tiende kwatiri kuenda. Hatina kutombokwanisa kana kufamba four steps dzakatowandisa ndopaakabva adonha ndaifamba ndakamubata roko ndopaakabva adonhera kumeso kwangu akaita zvekudonha pandira zvaa zvinoita munhu kana apera simba rese madonhero anoita munhu kana adaro. Saka zvadaro bva adonha udaro abva mazisi ake bva apindurudzika bva pasara pakuoneka pewhite chet the black part yemaziso yanga isisaoneke. Saka the time yandiri kutraya kuti ndimusimudze ari kutozviitira wiwi papo nepupu zvese pamwe chete vaatoita nedhodho ipapo zvese pamwe chete. Saka pandikutira kuti ndimutakure ndakatadza munhu anga kutorema aikurunkerie ndinogona kumutakura munin'ina wangu but ipapo ndakatadza kuti ndiite sei ndimutakure. Saka zvadaro vanhu pavakuungana saka vanhu ava vanga varipo vanga vatozviona kuti munhu uyu akutoita sei ndokufa kwakuiti but inini handasina kuzviziya kuti ndozvindo maitikira zvaita. Vanhu hapana akamboda kuuya kana kuti andibatsire kutakura nongozivo vanhu vatema kuti hapana munhu anoda kutakura chitunha
especially chemunhu asingazivi hapana kamboda kana kuti andipe help kuti ndimutakure ndanda kungochema ndakushaya zvekuita in fact paakadonha akangoscreama zviya zvekuti ah ndomadonhero akaita achinditarisa saka zvadaro vanhu bvava kungoungana vachitarisa vachiungana vachitarisa kuti chii chiri kuitika hapana ari kumboda kuya padhuze zondibatsira inini wacho handichagona kumutakura ndambotiraya kumutakura handichagona kumutakura ndopakazouyawo mumwe mukomanawo ndinomuziva ndevekumaremu kwedu ndopaakandibatsira kumusumudza abva amutakura saka amutakura inini sezvo ndandatoconfused sista yangu iyo ndomuda zvisingaiti saka ndada kutoita kunge mhino pamwe dzatorasika handichazivi zvandanda kuita ipapo saka ndova ndakangoti kune mukomanaya ngati mhanyei naye kumba zvikanzi nemukomanaya ah kuti tiende naye kumba hazvichatomboite bcause anga akufema zviya zvekuti zviyazvi zvikanzi kuti tichaenda naye kumba hazvichaiti zviri nani chii akanofira zvake pakliniki its much easier than kuti tiende naye kumba saka mukomana uyo abva akumhanya akamutakura achimhanya akamutakura ndakangoita kunge munhu adzoka back to my senses in fact paakadonha ipapo ndanda kuchema bva ndamuisa fesi yangu kudai so zviya zvekuti takagumana ndisa ndabuda mumba ndandanamata bva ndazvispreya revelation water kumeso takagumana face to face kudai so saka mukomanaye achimhanya naye inini bva ndatanga kunamata manji ndakutera kumashure ndichimhanya zvekuti vanhu vangu varipo kana pane vanhu vanogara kusunningdale vanogona kuenda kunobvunza incident iyoyo pasunningdale pamashops hapana asingazvizivi zvakaitika vandava kunamata ndikati mwari wageneral hamungambondinyadzise kusvika pakadai so kuti munin'ina wangu anofira mumaoko mangu vanhu vanozoti chii chingonamata nichitaura mawedzi ndikati satani kana waplana rufu nhasi harisi kuzoitika ndichinamata ndichinamata mukomano yanga tori kumberi kwangu because anga achitomhanya zviya zvekutika zvaanga ambondiudza before kuti timhanye naye kumba haasvike kumba munhu ari mupenyu saka ngatimhanyei naye clinic saka iye yeto run ini nichiteera kumashure ndichinamata saka ndichinamata kudaro bva ndasvika paextend yekuti ndandatoneta nekunamata pandangoti let it be so and so shall it be ndapererwa ndandisisaziye zvekuita ndapererwa ndipo mukomana uya paakazongocheuka zvikanzi ah mhanya uoni kati chii zvikanzi angovhunduka akufema zvakanaka adzokera akutanga kufema zvakanaka saka ipapo bva ndasvika padhuze bva ndatoona zveshuwa akutoita sei akutofema saka ndoda kungotenda hangu mwari nekuti mwari ndimwari vasinganyadzise vana vavo saka ndoda kungotenda hangu mwari neizvozvo ngatomberere jesu ndokumbira undibvunzirewo neighbor kuti paunobuda mumba unombozvispreyawo here nerevelation water undibvunzira neighbor kuti nyangwe pauno wirwa nedambudziko unodeidza mwari wa mama ndingada kubvunzawo kuti sei imi makazvispreyawo nerevelation water musati mabuda mumba because ndaibuda kandaenda kusaloon saka ihad to pray ndisandabuda okay munotozvidira revelation water even muchienda kusaloon even muchienda kumashops even muchienda ku yeah because ndainosangana nevanhu mupublic saka ihad to pray and anoint myself first before I go the reason why vachizveanoinda ndezvekuti pamunofamba whether uri kuenda musaloon whether uri kukwira mukombe mumwe munhu anenge ane zvinhu zvaanenge ainazvo akazvisungirira nezvinhu zvaanenge ainazvo so you just need a drop of revelation water or revelation oil or any anointed item to protect yourself zvino mama sei makazonamatawo muchiti mwari wageneral akubatsirei ngasakunyadzisai ndakanamata munamato uyu because sister yangu anga afa handidi kunye its very unfortunate kuti mukadzi wandandinaye tinopinda naye muno muchechi haapo nhasi but I think I'm gonna give a testimony again aripo musi wesunday kuti anyatsotsigira achinyatsotsanangurira vanhu zvakafamba sei anga afa she was gone maoko anga atonhora makumbo atonhora mavhura atobuda
pandakazosvika kumba ndopa ndikatozozwa kuti munhu kana achifa anotozviitira weti ipapo zvisine dhodho ipapo ende ndozvakaitika anosimbozviita here munengana wenyu paanodonha haatombodoni is just as normal as everyone zvekutoti munhu akatogara naye unodzimara wakutonzwa zvaanotaura munhu akatongofananawo nevanhu vese haadoni haana kana problemu yaanayo hapana ngatiomberere jesu maoko mama mashoko enyu ekupedzisira hamungadawo kukurudzira vamwe vanhu vakakutarisai panguva inoi ndeyekuti chii nini hangu mashoko andida kukurudzira vanhu vakanditarisa nyange vari munomu mauya kudeliverance center yes ende matambudziko enyu vanhu ndimunovaziva kana manamatirwa naman of god ndongokurudzira mumwe nemumwe kuti just maintain your deliverance because if you maintain your deliverance nyange rufu chairo chairo rwakauya general vasipo you can be able to overcome because unenge wakamaintaina deliverance yako ngatiomberere jesu vachigara zvavo pasi